The Southern African Development Community SADC iri kuramba ichingo update vanhu about the 7th Industrialization Week ichaitwa munyika yeZimbabwe from the 28th July to 2 August. Achiperi mushe muri Zimbabwe nokuti kona paendo papo vanongoramba vachingopa the update. Sapinda mashoko awabuda wanyora muzara nhasi kuti bo subscribe like otina on the bell icon. Muzara nhasi paya vakaposta with the new design vakanyora vachiti the theme of the 7th SADC Industrialization Week is promoting innovation to unlock opportunities for sustainable economic growth and development towards an industrialized SADC. Vanoposta this picture vobva vatranslata mune mamwe languages vobva vanyora chidzi the SADC Secretariat in partnership with the government of Zimbabwe, Confederation of Zimbabwe Industries and the SADC Business Council who organized the 7th SADC Industrialization Week in Harare, Republic of Zimbabwe from the 29th of July to 2 August at Harare International Conference Center. Ndo mashoko ari kubuda achibva kuSADC vachiupdate vanhu reminder vanhu about the 7th Industrialization Week. Saka ngotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aya. Munoda kuti SADC ichange irimo as a first step towards kuya kweSADC for the summit. Kuti vari kuya kutanga kupera kwaJuly nekutanga kwaAugust vochizoya kusa 17 August for the summit. Todzai mafungiro enyu pene comment section medu. Sana subscribe, like, turn on the bell.